Pani nyaenda kubigire pano mbure Zimbabwe. Irikunzi, nyika yedu ye Zimbabwe ya receiver $31.8 million from African risk capacity. Panawe yekunza aiwa nyike Zimbabwe yaro wane drought. Tupenzi flashirwa $31.8 million. Mbure Zimbabwe, paka shata. Sana bina mashu kusungwa kwa ito onotu subscribe or like otuna on the bell icon. Tipina mpindula unyura wa chiti. Zimbabwe has received $31.8 million from the African risk capacity in arm of the African Union in drought relief aid. The Southern African country joined the African risk capacity ARC agency in 2012. The Minister of Finance, Economic Development and Investment Promotion, Mutuli Ngwe, received the $16.8 million from the ARC on Thursday, which was complemented by payments to Zimbabwe's ARC partners, the World Food Program, and the START network of $6.1 million and $8.9 million respectively. Don't know end up with grape and about Zimbabwe. But I'm not good if I'm sorry for donation for Wanyika Zimbabwe. Zimbabwe, Marie, you know, Pinam Yika Zimbabwe. Pane nau kana kuti nawema scandal nau yekushandisiwa kwemarima elections munyika yeZimbabwe irikungotaugwa zvayo mamillions arikungotaugwa kunzi 40 million yakarwa pasi ikarwa nematenda nana wekino chivayo sapana papampita mai irikunzi aiwa ifood aid irikuya under the program yeARC chinzi aiwa ifood aid noda kwe drought yakabata nyika yeZimbabwe timbotudze mafungiro enyu matikudi pamusoro pechitiko ichi nemari yepo zvimbabwe nekomment section medu so subscribe kulaika chimutina on the bell icon.